Fatso mukanganwi. Fatso mukangamwi. Mukangamwi. Anofanira akakutsvaga zita. Zita rokuimba naro. Zita repa stage. Saka kuti KB. Kuti Blafidza. Chokoko. Fatso mukanganwi. Wakuda kuta Blafidza. Kuta unge ikena. Kana kuti Tete Soni. Kunge the Nigerian men. The Nigerian men. Ikena. Kaka. Kana kuti Shumba Zveipapo. Shumba Zveipapo. Ishamwari ya Laden. Shamwari ya Laden. Osama bin Laden. Comrade Osama bin Laden. Shamwari ya Laden. Laden. Nonzi Chibu? Chibamu Enterprises. Shumba Zveipapo. Pa Acturas apa. Kuna vanhu vari kuita zvinhu zvavo. Akuna mbichana. Nditsvagirawo kuti bosi zvemunyati vari kupi. Bosi zvemunyati varipo. Achemere 3 times. Bosi zvemunyati namai zvemunyati pasvisva business center. Po rikiti vo. Saka manje tinoshanda sei manje? Chifuti. Iwe achitawa tenepo. Vari kutiza kupi. Vanga vari kunze kwenyika. Mai Makoni. Kuchitungwiza. Aritani. Ari bwino. Siku zawanda. Vakaisa message musuno. Zvikazi takachibata chimuti loud and clear. Timu zveipapo. Aiwa boss kuti. Please, ndakazoona chichemo chakaunzwa nevateereri. Chokuti cancel. Tiri kukumbira kamutisiro ka traffic light pana Acturas Road na Harare Drive. Wakazopaona. Acturas nani? Na Harare Drive. Pamfewa kanyemba. Malokero anenge akaita motikari ipapo. Zinenge dzichibva kamutaundi dzichienda kakuActuras zinenge dzichifamba nechine 5 lane dziri kubva pakamupfinza neActuras Road. Koita dziri kubva naHarare Drive kuMasasa. Koita dziri kubva naHarare Drive kuMandara. Koita dziri kubva naActuras Road. Zipinda mutaundi. Paya panoda traffic light checha. Kanzuru Road iyoyo Acturas na Harare Drive ida traffic light. Simon Mazorodze na Remembrance. Apa. Tinotenda makauya makanama. Apasisina magwirigwidza. Pakuda traffic light zvirerukire mapurisa kuita basa. Kuti kana hazvo yapikawa mupurisa anogona kumira ake achita sei achikontrola mota. Zvati kana dzisiri nguva dzepikawa itai kuti marobhotsi epa Remembrance kapano pambarapa ashande. Even pana Coventry na Rotten Row. Asi pane munhu arikutobhadhara kuti marobhotsi amwe asashanda. Handisi kuziva. Uye anoshanda kuma traffic lights ndiani? Ukanzo. Unomuziva zita rake. Ndizvo zvoka. Marvelous Makanyiri. Achiriko. Anoenda kuponi. Nawe Marvelous Makanyiri please. Titadze nkoni ndatisepo Acturas Road na Harare Drive. Simon Mazorodze na Remembrance pano pambare. Coventry na Rotten Row. Mbare. Nei road iri kuenda kuMagaba iri kuenda kumapurisa kumatapi. Yes. Uri kuiona kanyemba. Ndapaona. Robot iroro traffic light iroro ufanira kuti rite sei rishande. Uri kuona tiri muna Rekaita Ngwena. Tiri kuchokera kuna Coventry. Tiri muna Rekaita Ngwena. Anditika. Tiri kuenda kwa the business hub ku showground uko. Bisati watena kuenda pa City Sports. Pakacherwa ipo paya. Na manja basati pavharo. Basati wavhara ngero uya. Basati wavhara. Kuchiriko Kanzuru. Zvinangofanana kanyemba. Napa pafupi pa Kelvin Corner apa. Gomba iroro izvozvi ndaona rori ranga rakawira imomo. Road inoenda inopinda mu Granite Side. Ichenda nobuda ku Sunningdale. Hezvi iri kubva papi pana ndi Remembrance re. Kana ichichoka ukaenenge ichemerewa yani. Ichichoka kuma drinks. Usati wasvika pa Kelvin Corner pane traffic light riri apa kairi. Ndakwashua dzina rake njira imwe. Takataura nezvazvo. Mugero iwoyo wakazara mvura izvozvi zvekuti vanotengesa paside peroad vakatotiza bhozi vanenge vachichapurirwa
mvura manje kana uri usiku marori anenge atakura order dzekuenda kumbari arungosvika ndonyera bupi imomo saka toita sei kwadai Kanzoro mafanana na Timani Moto amuna here uyu namba dzaiye mumakanyi eroyo Marvelous timbotaura naye Marvelous akuzo atozofuna masignature zvina basi anotipa vakuru vake totaura navo izvozvi zvikanzuro yakapuhwa mari nezina raka andi pakaita madisbursement ndizvozvo unless masignature achiitwa kupi kulocal authority ka but endesai chikumbiro ichocho Second Republic yakati leaving no one and no place behind ipimi ndimuri kumahofisi bye naye Kanyemba saka unontaura kuti Mr. Giant Mr. Mutasa varipo Mr. Giant Mr. Mutasa varipo wanga wati kudini ndivavudze kuti kudini vaudze kuti happy month happy month inongoda ngoti tigare tiri happy ini ndanchitsvagawo kadhoko kuda kwachitagwerei waipa Kanyemba nanchitsvagawo ka Dr. wada kwakurokotedza kuda kwachitagwerei kuda kwakurokotedza kubvunza kuti kopwando riri kuponi kuti inonzi chi macelebrations ekusarudzwa kuita senator tiri kumaitira kupi ipapo riraiti wazviona ndaitokutarisira kupasika ndakati Kanyemba kufanana na sekuru aliyana Jimmy Julius kundiresera pasi wazviona ndasimudza fedha arasanguliwa arasanguliwa kuchita senator uchaona manje kuti at least president vanenge vane pool yemacomrades ekuti vanomhanya basi panoda vanhu vanomhanya chii hezvo nyika ende kumberi nyika inovakwa nevene vayo ichinamatirwa saka ndakakupa nhamba dzadr Tagwire unondipei handiri kuti nini taura navo taura navotibvunze kuti riri kuponika ishamwarika yahonorable Kanopula shamwari yahonorable Kanopula even honorable Martin Matinyanya Kanyemba ndinokuona bambai Philip sharp